Hi, how are you? I'm Pakistan. I'm Matt Minox, the Ghetto Clone. Yeah, I'm General, no longer Junior D. It was at 1040. Heavy. Abinda? Yeah, man. Mafia race rakazara. Usazoisa kama reasons ekuti ndoda kuuya kana uriko Minox mai ndakutaurira ese vanhu vanofara kana mchiuya Christmas moyo ndokana pa number 24 second avenue vakauya pa KFC apa muna Beatrice vanongotenda nepa Total ipapo pa Lobels pakataza Lobels opinda muna Mhlanga unoona pawedzera club truck shop line rakataza nepawedzera 24 second avenue moya mune mari ka moya mune mari because kunoka kuna gauro manza kana vanhu kusedzi andina zakawanda zvangu but iripo ichana iyo madhora nema $5 ai moya nadzo dzakadai we madhora haina kunyanyowanda zvema100 moya neidzodzo idzi musafambe musina mari because kunoka hakuna mari hatuda zvinhu zvekuzonyebera nokuti ndine kadhi usabate mari yese yako mune mari mombotengerawo bhiya waiziva because isina chikupai maentertainmentkugadzira zvinyowani zvakawanda zvinonaka saka pa2018 pakaipa zvinyowani zviri kuuya ari paside udabata mari kune mahevi ndeumwe wasvika wabva angotidirira akati madhora chika Batisa General. Wabatisa ni kaulu. Yes. AKA Junior Tichagirita munhu. Ngokisa chi ndai maketi.